zvisina kumira mushe pamapulpit apo muri Zimbabwe. Hey, Zimbabwe kuri kupisa. Kuri kunakidza iko zvinezvi. Ndiri kutambira shoko panapa pari kunzoni. Simon Paringa has filed a police report against fellow preacher Dickson Nungwa accusing him of cyberbullying. Hey, zvatotanga. Right, but inini I always tell you guys. Vanhu Zimbabwe, especially vemachechi akasatomborwa neslawsuit vamwe vacho adzinyatso-kakata mushe brain dzavo. Ndikatozviona nekuti anotanga kukudza kuti mubhaibheri maitotukwa vanhu. Saka kuti munhu anozongokudza kuti right panapa iwo uri kundituka paground handisi mubhaibheri, ndiri munhu ari panze andiri mukuzviona. Munhu anopedzera anetawo munhu wese wenyama ende munhu wese ane marights ake. Chero makada kunyebera kupenga vanhu kumachechi ndokuonai munonyebedzera kupenga zvisingaiti manje zvakadai mweya wazodai so baba lawsuit ikauya munodzikama zvese zvamunenge muswera muchinikirina. Kana muchinge mada kushaudhana nemunhu siyai zvekurekodha mavideos, shaudhanai muri mumachechi menyu pasina ari kurekodha ba hazvina kuva zvinozombosvika unzi ingazonzi icyberbullying kana chinenge chiitika. Ndinozviona zvichiitika kuvanhu hobo vanotanga kuti chechi yenhingi yakadhakwa, nhingi anodai so muchabatwa makasungiswa mese nenyaya dzemacyberbullying idzi dzakati kuuya idzi. Regerai vakomana kukwarira mahara. Udofo hwawo kana kuti chii kana kuti kusatedzera mutemo. Musafungidzira kuti chechi iri above the law. Ndosaka muona kuti chechi izvezvi dziri kutoshungurudzwa. Chechi iri kutoudzwa kuti chechi kana muchinge muri kupindira mumalocations kana kuti mumanhigirini mune dzimba umu, make sure kuti mune soundproof. Manheru dzikisai mavolume yenyu manoda kuti all night prayer muri kunyaudza vanhu. Zvinhu zvekuti makutopuruvwa kuti vakomana mungoriwo vanhu vakangofana nevanhu. Nekuti vanhu venyika ino yenhigirikini yedu yeZimbabwe ya vaneta nazvo zvemachechi izvi. Saka ndiri kufara hangu nezvinhu zvakadai so zvaitika. Pana mumwe akambozviitwa futi mufeso that certain guy anonzi aniko wokutuka anzi madzibaba nhingi asi waMwari zvauri kuita izvozvo akadai so akarohwa neimwe nayo futi lawsuit. Akundotongodzokawo kutongopfeka apologies ndokumbira kuti regerero tozodai so wautadza kuningina asi you are trying to portray kuti uri kuparidza Mwari chaiye. Vanhu kumachechi regerai munokuwadzana. Ndandichiona futi imwe confession yanga ichiitwa nemukomana uya wekuguruve Animals zvitsva achitaura kuti zvoni hanzi akatouraya mumwe munhu akacheka munyatso mukaka yake mazamu akanopa mumwe munhu akaenda nayo mazamu iwayo hanzi akaenda nawo kwamene kwanzi kuMozambique ukudidi anga achiinterview achibvunzwa namai Mnangagwa achitaura hanzi ndakatocheka manhingirikini ndikatoenda nawo kunotengesa uko. Saka zvinhu zvese zviri kuitwa nemachechi in the name of kuprofita or in the name of chi. Saka ndopati kuti vakomana regedzai, we are sick and tired as a nation nenyaya yezvinhu zvisina nebasa resizvo. Nhasi mumwe wawarwa lawsuit mangwana umwe achagadzira chisemoni chake, this is wrong, we condemn that, unongomuka kusena wakatsemurwa nemwe lawsuit. Zvitori mutemo ukangobuda uchinzi uda kutukirirana zvevanhu vemachechi. Regerai vakomana munokuwadzana. Ndo zvandinoda kuti mugare makaziva. Handiti pane zvese zvamuchaita itai muchiziva kuti dzemalawsuit idzi akumirwe nyaya dzecyberbullying hadzisiri dzekuti dzinoda kusekererwa. Ina ndisekerere munhu achizviti mufundisi oswera achita basa ekuda kutuka vanhu. Bhaibheri rapera, Jesu apedzwa rekuparidzwa macho kana mburi zvamuri kuita. But anyway, handisi kutora side. Ndikuti regedzai, siyai kuita zvinhu zvisina basa vanhu vemachurches. Majealous amunoitirana aya vakomana vamwe mune muchitira godo vanenge vachitoshanda. Ndo zvinhu zvamunofana kuziva izvozvo. Kutoshanda everyday andomuka achinyora mavhesi ake angandorara achiverenga bhaibheri racho unoparidzira vanhu, obhilivhisawo vanhu vake, opusisawo vanhu vake vabvuma kupusiswawo nokuzoti mazimba kupusa ndokwavo. Iwo wakuda kuuya wakuda kukanganisa business remunhu and you think kuti anoramba akakunyarara achikusekerera. Aiwa ramba henyu muchiita muchazotudza hedu time kuti muchange maitwa sei futi nekuti ukangoramba uchingozviita vakawanda vanhu totoona vakatoramba vachizviita vakambosiwa vamwe vacho vakatokura nazvo. Ukoyo yevakomana.